Avasura vekumazvevo saka kudzoka mudare iri kudzoka ichinzi chii? Yakadzoka ichinzi baba avo vakatakabva munodare vakati vakataura kudare kuti musi wa20 ndinoenda kumudzimai tomutaura nemudzimai saka kubva ipapo hatina mbomucheta pamusi wa20 vakanzi vauya 20 havana kudii vana kuzouya kuzoya kupi kumba kwavanga vati vari kuuya ndobva ndamudzisa nyaya kudare moyo saka nyaya dzinogadzirisika sei kana vanhu muchiti mukabva mudare munopuhwa maorders nedare imotadza kukomplya nedare? Muchibva muno mudare nhai shamwari wakanzi chii nedare? Dare rakati inda kune mukadzi kumazivo ndikapasa kuwana mari kubasa kwangu ndikwanisa kudangana saka vangana asvika ndakazofumira mudzimai wangu ndikati ashamwari mwedzi uchipera mukadzi aruko ndiwo handichadi kuti ndiramba kugara mutsamba ndakati munhu wese chiita kuba mai akati uda kuti ndinde kuba mukadzi asara ari kutaura ndikati aiwa mese mukuita kuba ganza kwakutsvaga kuti tesikana kuba uroro muchitiri ndikati aiwa iso nyaya yaita kuti munhu angotigara pamba kuti kuti ndichaona mari kuita kumazuva ndichienda munhu wese ngachienda kuba ndomuka mwedzi uchipera mukadzi akabvuma mvaina kumusa ava ndo vakaramba varisa kako hwanda kudamwa mazuva ekuenda kumba ati takuda mwedzi kuba asi kuziva kuti nyaya ndakati endai kumba varakaenda kumba nhasi vatidzosa muda havasi kuda kuenda kumba vane 13 manzi kumba havakuziva kana kuti zviri kutsvagwa nani kumba hakuna muchira havachingori kumazuva vari ngomhangana kuti vakumazuva nekumba kwavo kuti havasi kuya nhasi vati kana asi kuzavandaenda ndakuda mhuri akaramba kuenda saka imi chamuri kuda imambuya chii chaiko? ine ndakuramba kuenda kumba muno mudare vatanzi ndipinda kumukadzi musi wa20 ana kuuya kuzofona kuti ukaenda kumba akafona turu akakufonera kuti udzoka kudare ndopakati kaienda kumba ndikati wafona nokuti wanzi uya kudare ndopakufona kuti yakumba ukadii kunguri wazvifona chechitaura yaimufonera chidzimafoni yake pamashuru saka nichandoda chekuti ningandisunungure murume handidi but anoda kundifikisa kundida handidi saka ngandisunungure. Ko imi mamugone kuzvisunungura mega? Ndokwanisa zvisunungurei? Zvisunungurei? Ukaona mukadzi uchigara kubasa kwakaita zvokumazowo kwokuti haudi kuenda kumusha kwemurume wachona musha wachona unenge uripo here ipapo? Kubasa kwacho ndiko kwakandisiya tichenda tese tichiwirirana semukadzi wako Chibamu mukataura mukati aiwa iyoenda kubasa nekuti takusisa basa hazviiti ndonochindira makataura mukati aiwa iyoenda kubasa asi musukadzi wakataura musana ivi 20 mambo wakataura wakati 20 tinoda tuendewo 20 ikakwana anakuuya zvanzi takupa 7 days kunodai zokuti pamwe akanganisika asachasvika 7 days dziye dzikakwana asina kuuya ndo patiri kuti isusu chite zvako pamusoro yemambo uko kwacho mukadzi kwavati ndikuira
ndisandaenda kuna mai ndakamboenda pekutanga tichizama kuwirirana tasongera mapepa titi ndiwo ndanopinda muwaya mumachaini ndofunga akarora munini wavava ndiye maneja iko pomva ndimira mupurisa zvikanzi kwemurega munhuwe atipinda munomoya semunhu inzwa ako shamwari tinogona kushupika neupenyu mukarivara pakuona upenyu munotambura munozoita zvokukanyuka mune imwe nguva kuti handiti makwana tatabai ava vari kuchembera kuti iwewe uvasunungure handiti iwe kaugone kusunungura munhu kana uchida munhu mukadzi wako uchimuda ivo ndovandiri kubvunza kuti imi hamugone here kuzvisunungura saka vari kuti vanogona ngavazvisunungure pamberi pedare kana munhu achida munhu asingakwanisi kufonera munhu komeneta munhu kungobvunza munhu kwemanetsekei neimi kuti mungatonogara kumazowe taigara tese maigara mese iye ndobva nditiza ndobva ndasara kumazowe ndoenda kubasa yachiita kubasa saka inini kuti ndibve kumazowe ndisamuewa unditorwe nemurume kuti uya tide kumba izwai ambuya makapedzisira kuziva murume rini November last year ndopakatiza achibva handiti makwana munhu ane nyama dzakaita seimidzo hazvife zvakaitika zvamuri kutaura handiti makwana ndo nyaya yamunoona kuchivanhu tichitya kuti mukadzi nemurume ngavagare vese handiti makwana kambani dzenyu dzamunoshandira takanzwa nzi kune imwe iri kuno iri kambani imwe chete nekambani yenyu iyoyo ndizvo dzakasiyana iyo imwe machina ndo vanongori vamwe chete but ivo havana communication mashandiro asi machina ndemamwe varidziwe kambani dzacho havasi vamwe chete machina asi haasi kambani imwe chete upenyu muridziwawo amai nditi patasvika izvino tisarambe tichikuonai mumatare nesu tinoda kuzoona vanhu mumatare nedzimwe nyaya handiti mati munogona kuzvisunungura chizvisunungurai nokuti murume asiri anotumwa kunzi ndirambe imimi kana musingachamudiwo futi munotenderwa kuramba munhu wacho chinongodiwa itoken of divorce ndo inosunungura vanhu izvozvo ndo zvatiri kuti imi muri kuchema uyo achitaura zvake achizvinatsa imi muchitaura zvenyu muchizvinatsa ari kuzinzwai kadai muchitumwa achitaura monyarara mukaita kunge muri kugunun'una muchinoshama muromo ndichitaura nemi handiti ini ndinowa mavinga pano ndati imimi makasungwa pajoki reuranda nemunhu haatenderwe nemutemo kuti munhu iyeye arambe akakusungai joki reuranda asi baba venyu kana ivo baba venyu chaivo havatenderwe nemutemo kuti vaite zvinhu zvakadaro imimi zvisunungurei zvarevi manje handiti mapawana yes asi kundiita beta ndingozi mangwana akazondiona nemunhu anotitambata nechikomba haana kana chanondipa kana chikafu ipapo ndo patinotyira kana nesu kana imba isipo haipo vabvunzei mutupo wavo mwana wenyu amuranganwa mukuwasha mudare right zvapera so
Mune vana vangani? Hatina. Hamuna. Imi mune vangani venyu? Mune 2. Ivo? Vane 2. Aiwa, pana chakaipa. Chimwe chamunoti kana makagara panapa moti chakati changu. Iwayo matare ekumba iwayo. Kana mabva panapa iro rimwe dare renyu handiti rezvinhu zvenyu. Isusu muno mutaona kuti patakauya paya takakukumbirai kuti dai muri vamwe vanhu endai munogara pasi mutaurirane mugarisane zvakanaka. Handiti hamuna kuteedzera dare kuti dare rati chii. Nhasi madzoka futi kudare iroro hatirambe tichiita nyaya imwe chete. Tinotsvaga kuti chambozonyanya kuti murambe muchikwekweretsana kuti nhasi madzoka mangwana madzoka chii. Handiti tiri kunotarisa, tiri kunoona kuti imimi zvichida magarisa musati maonawo murume. Makapanishwa kuti makasungirwa nzira dzekufamba kwenyu nemunhu iye anotori newakewo mukadzi. Handiti mapona. Saka kana yakadaro nyaya yacho chiri chokwadi chamuri kutaura, nokuti chakashata chega chega chinoteera muridzi wacho. Rina manyanga hariputirwi. Handiti mapona. Tinozozviona pasera apo kuti amai vaya ndosaka vaiti vari kundidai kumurume ndo maresults ayo. Handiti mapona. Saka sunungukai. Kana zvazvedzimwe izvozvo munoita nemamwe matara akafanana naCivil Court. Handiti ndokunge varamba kuti mupanane zvinhu zvenyu zvacho izvo mune muchiti zvinhu zvangu zvatakashanda tese. Kana vasingakwanisi voshandisa zvavo free ndivasunungura ndotaura life yangu ita mberi ngavadaire nemuromo wavo. Isusu muno hatina nguva yekutovabvunza izvozvo. Nyaya yekusungwa kana kutadziswa kuita zvamuri kuda makasununguka ndo yatapedza nhasi. Handiti iye zvino manje ndo pamunoenda manje makuti shava ndichauya kuzotora zvinhu zvavo. Handiti mune midziyo yenyu isingakumbirwe inongozikamwa kuti kana imba yaparara munhu anongotora zvinhu zvake. Then kana zvimwewo izvo zvakakura izvo handiti ndo zvamunozoenda makuenda kumakotsi akafanana naCivil Court kuproperty sharing. Handiti ndokwamunoenda. Isusu redu dare rechivanhu rine harisheyi property yevanhu. Handiti kunze kwevanhu vaviri vanenge vataurirana apa kuti toda kupanana zvinhu zvedu muno mudare chakati ndo chako iwe udaira kuti iye kuti chako ndechakati mowirirana tokupai mupurisa wedu wekuti chiendai munopanana zvinhu zvenyu. Mupurisa wedu aripo kwete vachikupai iwo. Handiti saka uko kune mitemo yawo inodi inoshanda ikoko ndokwamunozoenda kana makonana. Kana musina kukonana ngoti chine mombe 13 iwe dzako 6.5 dzangu 6.5. Handiti kutaurirana kune uchiita vanhu. Kana kuti dzako 2 dzangu 11 mukawirirana izvozvo ndozvomoita. Handiti mapona. Saka right tozoonana nemamwe makore.